do you see, Pastor Tata? Do you see yourself finishing in Jerela? Can you see the airplanes that you will have to fly in for the gospel of our Lord Jesus Christ? Can you see them? You know Mama Yellow, Verity White. How are you? My father and I and my brothers, we were farming. We were farming. We were airports. Employed. Papa, Erika, aeroplane, rera baduze, kana ukumba kwetu, rera baduze. Papa, Erika, aeroplane, rera musoro tuya. Pansoro, nakatariza so. Ngati. Nakabata baza. Nakatariza so. Kijai kwire. Nakasekwa so. Masio. Namudala chachakatose. Zvanzi ikweko. Unoudza kuti unochikwira icho undakachitadza. Unoudza kuti unochikwira. What a vision. Unoona makagara une vision kudaro. Uchinamata unowana excitement. Unoona mazindege, mazindege, ukufakwa nepete. Mpetu. Uneshara. But unaona visions. May the Spirit of God respond to you with great vision, with great force, and great power. May your spirit be loaded with divine vision. Your life is not going to end like this. Your future is not like this. Your destiny in Christ is not like this. I refuse in the name of Jesus Christ. Can somebody say amen? Can I go deeper, please? Are you sure I can go deeper? Are you really sure I can go deeper? Let me explain. I'm not present again. It was years later that I found myself in an aeroplane in Johannesburg. First plane yangu kukwira upenyu wangu naenda ku Australia. Nakwira chituko. Najua. Ndasvika ku South Africa ndakazopinda muziquarters. Ziwo. Mantamba. Ndakagara mukati so mukadzi wangu ari pana. Kusumudza musoro. Veve vanhu vanosvika 400 zindege iroro. Kudai so kuona misoro chena. White people only. Who were the two black people only inside that aeroplane? That would be. Go to vision. Vision. Yes, Nanja report kwa inaenda kule ndege. Osoro ushindura kisa kwa Facebook ayo sara jeshi. Yes, we were about that. Nini ndege ya basi. Vision. Ndishivanyika college kuchikoro kwavo vaisekwa kuti munono nyimbo na brother vakadai because daine ndakapfeka sheti yakapfaruka ndozvozvandaiva nazvo ndisingakwanisi chero kunyora tsamba kutenda stem kwaiva kusekuva nemafona stem nazvoyai ndisina mari yekunyora tsamba kuti padaida ndaingonovaona ndisina kana sendi achisekwa chero nemarumeti vana acho kutsvaka vanoparidza here inga vari pano pauniversity unozvinetsa here vakanombondiramba zve2 hours pandakavambonomari ndakapotsa kutsikwa nemota muna zendimweya imeni munotona tandai amuzive kuti vision inosenza sei yakukaramba wakatarisa kudai kuti inini life yangu amwa parikurwadza izvezvizvi ndane 9 years ndichirwadziwa patina Mwari pana pandinobuda apa najehovha pana pandinobuda haunamati minamato yekunyengerera kana kukumbira kana yekukomplera unonamata minamato yepower minamato yedeclaration minamato inoziva kuti iwewe pane zvawakaratidzwa nashe glory out
Did you read about Joseph, my daughter? When they sold Joseph, he was 12 years old. By the time that Joseph came out of prison to meet Pharaoh, he was 30 years old. Do your calculation. 12 to 30. 18 years of suffering. 18, 1 8. What are you talking about? You want to give up on God just for 1 year? 1 year? 1 year. That job I must say away. No. So can I do so you can sure. Power sure. I say my Christian. Who come here and don't have power? Opinion? Why are you taking a door? Taking a door. Would you tap? Why you got to tap? Can I teach? Roommate yawa takazosangana nayo rimwe gore nokorati family. Ndaiona pastor wangu aiva nebenzi ainzi pastor Musoro. Vaivanzondipa benzi yangu ndichifamba nayo. Ndinaisvera ndichifamba nayo kunyanya. Takasangana nayo papick and paper. Ichiri TM. Ndiri mumatimu yamekutenga mapamba. Shamwari yekuvaudza kuti kowani warora nemunhari nani still single. Isusu takutsvaka mapamba. Apa ndiri kufamba nebenzi. Zvinoitwa naMwari. Vari kutaurana vari kushongomuyamya. Shamwari yangu wadiwa. Vachinavese rumu. Vapedza ini ndakontinua ndikupusha troli yangu. Vapedza kutaurana. Shamwari ndokubuda panze ndokunomira pabenzi. Zvinoitwa naMwari. Azive kuti vari kufamba nebenzi ndiani. Ini pandakabuda netroli kudai. Kuona vakamira pabenzi ndakati nhasi handifuriri padhuze. Ndikaindifuriri akamosekwa ndiari kufamba nebenzi. Ndikutaura nezita raJesu kuti iwewe vakaseka vakakurumidza kuseka. Ndikutaura izvi zvinoita senge ndikutamba. Ati ndikurevesa ndikuti iwewe chaicho wakagara panapa. Ndosaka uri pasevhisi ino. Ndosaka Mwari vakutenderera kuti upinde musevhisi ino. Kuti